Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe kuti ndinge ndichikuzivisai ma-updates manyama ari kuitika panapa pakashata. Zvekudhererana izvi guys. Let me repeat again. Zvekudhererana izvi guys. I think zvimwe zvinhu zvokuti zvinofanira kunge zvichigumira kunyika kwenyu ikoko. Because ukada kuzopota uchidherera zvimwe zvinhu uchingo hadzasiyana nedzimwe nyika dzechishirishiri. Ndo zvinhu zvandiri kuona zvinoitika panapa. Pakaipa. Anyway, sekutaura kwandozviita kuti takadarika kama-level kana kuti mazera ekuswera ticharipota iko zvine zvitakupinda munyaya dzevanhu nemusoro kuti bo. Emerson Mnangagwa dispatches assassins to kill former Botswana president Ian Khama. This is breaking news. And then inyaya dziri kutaurwa ina ndinge ndichitaura nyaya idzi ndo ndazonzi ndiori kuzvitaura according to masources akasiyana siyana. It's now everywhere. Kwese kwaungangoenda ukangoselecta nyaya yacho yo kunzi Emerson Mnangagwa dispatches zhinji unongoiona nyaya yacho iri papa. So in a plot exposed by Botswana Directorate of Intelligence and Security DIS, Emerson Mnangagwa has dispatched assassins to kill former Botswana president Ian Khama for his critics of his regime's extension of its term of office. In the shocking message shared by DIS to President Khama, the Botswana Intelligence Service has been put on high alert to deal decisively with this attempt on their respected former head of state. In a message shared with close allies in Zimbabwe, DIS dispatched an intelligence alert message to all its close security and counterintelligence networks to closely monitor the situation. Director of Intelligence and Security DIS circulated this message to its close security and counterintelligence desks for the dangers being posed to President Khama. Harare is in Gaborone right now. Nkosinkolo is part of the agenda. Let's put extra ears on the ground. We cannot afford to go ski poisoned by the same poison that finished almost 30 military generals ever since Mnangagwa got in power. President Ian Khama is alerted and aware of the team that has been dispatched to assassinate him, and as a military man who thwarted the same attempts on his life in 2008 when he gave the former Prime Minister of Zimbabwe, late Morgan Richard Tsvangirai, sanctuary during the ZANU-PF terror campaign against the MDC supporters in Zimbabwe. He is ready against the mission Mnangagwa is trying to carry out against him. Very soon, the team that has been dispatched will be caught and exposed. Keep your eyes and ears open. A counterintelligence operation is in motion in Botswana to apprehend these assassins. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. That's why ndanga nchiti kana dziri nyaya dzekudherera. Aiwa dherera muchigumira ikoko because ukaona kutopinda kutora zimi kana kuti right ukaona mhino yako yareba zvekuti unoda kunojobora kuchida unofemereka uchinzwa zvinhu zviri kuitika muma next door. Aziva kuti panenge pane problem. Nyaya iripo yakaita kuti Khama ange achinzi ari kunetswa kudai so yakatanga zviri very funny, and inini I was shocked ndichinzwa nyaya iyoyo because ndakatoti ko Khama vabva vatongopindira kuti vatongonopindirawo nyaya idzi here, but handina kunge ndaziva kuti zvichasvika pakutaurwa mataurirwo azvakuitwa. And ndakatoona vamwe vanhu pavakatanga kungonzwa Khama achitaura nyaya zvikanzi handiyana nebasa navo, ana Khama vakapera kudhara, and ndo mastatement emaZimbabwenzi kuda kungonyebera ngokavha vakapera kudhara havana kana nedhira vanhu vekuti vakazongodai so. And you know the likes of ana George Charamba uya kusakama musoro akatiwo iwo shamari zvori kutaura izvi ndezvako izvi, kana uchitaura zvinhu zvako izvozvo unofanira kutanga waroora. Hameno zvimwe zvanga ari kutaura achiroora because muri bvanzi pfuma yako yacho iyoyo inozodyiwa nani, you know zvakawanda zvanga zviri kutaurwa pamusoro Ian Khama. But Khama is someone wekuti madhara asina zvinoyera mberi kwavo. They don't care. Vanhu vaive kuti right achitoteerera uchitonzwa muchitotaura kuti Khama akazodai Khama akazodidididi anenge achitoseka zvake because aita kuti zvikoreti ndadaro but ko inini mungandiita sei, mungandidii nyaya dzacho idzodzo. Handinguzviona
ari kutaura chigaro akabva zvake. I think vanhu vazhinji vangada kunyazonzwisisa kuti ko uyu pamubvira yake akaita chigaro akaita sei, time yake yenge yasvika upe yenge yasvika, ndobva asira chinonzi chani chikomana ichi chekuzodyiwa nadhuma bhuko ichi. Anga atochisiirawo ipapa pachigaro atoti iwo chiita sesavhaisi, pinda uite se ungochirovawo, haana kuzokwanisa kunge achinzwisisa. So kama akatozobuda achitodzoka futa achitaura kuti ayewa mani, zvaari kutoita izvozvizvi zvakatodhakwa, because hatikwanise kusiya munhu achidzvanyirira vanhu havakwanise kuramba vari vanhu vekuti vanongocomplaina about the same person. So munhu wekuti haana chinoyera kumberi kwake, but pane nyaya yaED iyi iri kunetsa, inyaya yekuti akataura kuti zvoni kuti izvezvi kutone president atori busy kuda kutono extenda term yake, sei musingagutsikane imi michingoitika namapedza mobva maenda kunozorora kana kuti moenda kunorimawo nevana. Ipapo manje ndopakanzi wadopindira nyaya dzevanhu uda kuzviona wakamira sani. Ndo nyaya dzakatanga kunetsa izvezvi. Saka ndo shoko ratakutambira kuti vari kuda kutraya kudhila naye ari kunyika kwake ikoko. Handizivi kuti zvichange zvichizofamba sei, but it's something chekuti zvichanetsa, because in that post aitaura iye kama achiti zvoni, here we go again, another power hungry president. Yes, the constitution amended through rigging and cash inducement to extend his term of office. Zimbabwe has now become the largest in a growing list of countries whose president want to cling to power and manipulate the constitution to achieve that. Examples including Cameroon, Paul Biya, 43 years in power and 93-year-old guy. Uganda, Yoweri Museveni, 40 years in power and 81-year-old guy. Rwanda, Paul Kagame, 26 years in power and counting, and 68-year-old guy. Political assassinations, fabricated charges and detention, kidnapping and disappearance as recent in Tanzania and Uganda are the modus operandi of these and other such tyrants. Zimbabwe and its long-suffering people have been subjected to the same from these days of Kukrahundi to present day. And as I told Honorable Job Scala at the launch of his book Footprints in the Chains, that the only thing that has changed since Rhodesian and Ian Smith is the name of the country and that of its leaders. Oppressors come in all colors. Ndo statement ranga rakataurwa na Ian Kama achita se achinanga achinojunga panyaya yezvinhu zvaitika kuZimbabwe. But after ajunga kudaro zvikanzi unanyatsoteziva musherewe. Right, chinoitika pane vanhu vazhinji vanoshanda naMnangagwa kana kuti vanhu vaMnangagwa kazhinji kacho vane kamwe kadzvene karipo kaiga kekuti mumwe nomwe anenge achida kutendwa matenderwo ake, otendwa kunzi ningi haumuzive mushe zvokuda nevamwe anenge asina kutombotumwa anototanga kutotraya ndoita sei guys anyway, handidi kuti ndirambe ndichingoitaura nyaya iyi zvakanyanya because ndoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvichazongonetsa zvichazotanga kungoitika, but feel free kuti tinge tichaionesana iyi nyaya iyi. Ndoziva kuti kune vamwe vanongada kukomenta zvakanyanya kana kuti zvakasimba in the comment section, and kune vamwe vanokuti vanenge vachida kutoiexplaina, vada kutoielaboratewo, vada kutoitaurawo, vada kutoti aiwa vada kutobudikira ndichitoitaurawo. Feel free kundibata tokuonesai motanga kutaurawo nezvayo nyaya iyoyi. But zvamanje manje inini zvangu regedzai nditi ndaita se ndaiperera panapa, tomboigumira panapa, tozosangana pane chikamu chinotevera, because zvakawanda zviri loading, dzakawanda nyaya dziripo panapa dziri kuda kunge dzichifambirwa dzigonzwikwa nemunhu akaita kunge iweyo.